Pamusoro uyu vanhu hama dzangu muZimbabwe muno munofara here hama dzangu? Ini ndinofara, ndinongozonyungunywa gonye navamakore ava. Vamakore vanoda kutibhowa. Chinhu chokutanga, vamakore muri apostle. Munhu kana ari apostle anoverenga bhaibheri. Basa renyu imi vamakore harisi rokuenda kunokumbirira vanhu. Hamusi lawyer kai? Muri lawyer here? Muri apostle. Basa renyu harisi rokuenda kunokumbirira vanhu kuti vabudiswe kana vakasungwa. 1 2 hatingati imimi munokumbirira vanhu vachibudiswa, but ndimi chimwe chechigananda munotoudzwa kunzi haiko zvinezvi makore omunhu awandisa tisina kumutonga, saka uya ungoita sewakumbira uriwe iwewe tozomubudisa. Munoita zvamune maudzwa imimi vamakore. Toda kuchinyatsa kuziva kuti pamunokumbirira vanhu, connection yenyu neZANU-PF yakambomira sei? Why always you muchizonzwika vamwe vese vasinganzwiki? 3 imi vamakore, basa renyu harisi rokukumbirira vanhu, munofanira kunamatira nyika. Makanyarara muri kumba kwenyu. I think this is the reason why muchiona Chamisa achizonyarara. Unosvika paanoona kuti no, chandofanira kuita kunamata, because inini ndiri mufundisi, ndinofanira kuramba nichinamata. Imimi munozokwana papi apa? Mune mabva nepi? Makauya muri wesangano ripi pamunozongoenda mega mega? Because pamunofanira kuenda imimi mafundisi, mapostori, mabhishopu, makanga makafanira kuumba sangano renyu rokunamatira nyika, but because vazhinji venyu makatengwa muri zvigananda, hamugoni kuti munge muchinamatira. Ndosaka nyika ichienda kumawere saizvozvizvi. Why muchizongomirira kukumbira? Kana makumbira munodii kuinda imondosvika moti nhai vanhu munombovasungirei vatinouya tichingokumbira mozovabudisa musina kuvatonga? Munoregerei kuenda imondotaura navo kana muine simba rokutaura navo? Can you tell us, muchibvunza question yokuti ndiani akangwara, Chamisa naChavangu? Why imi muchida kudaro? Imi vamakore, itai samufundisi imi. Munobvunza question iyoyo muchirevesa. Munoda kungwara kukudii? Handisi kunzwisisai kuti munoti kungwara kukudii kwamunoda kukombeya Chamisa naChavangu. Imi makambozviona? Munoda kungwara kupi imi? Kungwara kukushandiswa? Vana Chavangu vakangofanana nemi. Munotozikamwa kuti kana taakuda kuita zvinhu zvedu tinotanga nepapa. Zvinotangwa naChavangu. Achazopedza nyaya yacho ndimakore, nokuti makore uchazouya. Kana zvadaro tomufonera makore, chimbouya wena, ndine dringi rako panapa, uya ungotaura ugobudisa pa station yako kuti panapa ndio wazokumbirira munhu uyu. Job Skala wakwesha, wachinzwa manje. Ende nguva zhinji ukaona panozobudiswa vanhu, tinenge tiine dzimwe nyaya dzatinenge takatarisana nadzo dzinoita kuti vanhu, nyika izonzi yakashata, inobatirira vanhu, ivo vanobva vabudisa vanhu. Makaona here kuti paida kuenda Mai Munangarwa kuUK, vachitya kuti vanozondonzi muri kuabhusa vanhu, muri kuabhusa mahuman rights, vakabva vabudisa Ching'ombe nomumwe wake uya pasina kuti vamboenda kukoti. Imi vamakore, imi itai somurume mukuru zvemi. Imi munenge muchizonokumbirira, imi mikumbirai kuti munhu uyu ngaachienda kukoti, kwete kuti abude. Haukamu imi munongonosvika mokumbirira munhu major street here, mapipi, mune muchimukumbirira makananga sani, makamira sani. Hapana, vanhu vari kungosungwa vasina mhosva vanenge vapara. Vanhu vanongosungwa vogara mujere, havaudzi mhosva yavo, vanogara. It's so bad zvamuri kutoita senge muri kuzvikudza kuti tezongoenda tonokumbira. That's very ridiculous. It's corruption at its maximum
the worst ever. Hakuna nyika yakaita saiyoyo. Ndo saka baba vakandotrena kuRussia. He was not training kuridza pfuti. He was training kudzidziswa ugananda noukopokopo. Ndo zvinongoita vana vapresident wokuRussia. Towards my elections aripo iko zvinezvi. Vakanga vasunga opposition party, vakaitora vakamuuraya, akanzi wafira mujere. From Norway, haana kurwara, haana kuita chii. Ndo kwavakadzidza. Don't tell us zvokuti imimi ndimi munenge muchizokumbira, munenge muchitoti bhowa wamakore. Namatirai nyika kuti iite zvakanaka. Musi unoyu makabuda muchiti imimi chinhu chokuti Zimbabwe ibve kustate ichienda kukingdom chatovapo ende chiri kutosapotwa nemaAfricans kana vana US vari kuchisapota. But ndoda kukubvunzai kuti pakaitwa Africa US summit yakaitirwa kuAngola, vanhu ava kana dei vaisapota baba vakaregerei kuvadana uko. Handiwo chairman weSADC, vamwe vese vakadana vakaenda. Izvezvi musi unoyu takanga tichiverenga nyaya dzokuti vamwe vanga vari kuNigeria, maAfricans ese variko kuNigeria, ivo vakarambidzwa kuenda. Saka imi maiti vanosapotwa ende zvinotobudirira. Nani unovasapota kunze kwenyu imi munenge muchingosvika muchingoti zvataurwa zvese zvese ndizvozvo. We are not saying vapfirei kumeso kana kuti vavengei, but vaudzei chokwadi kuti zvamuri kuita zvakashata. Munotova henyu nepower rokundovakumbirira vanhu vavanenge vasunga. Chivaudzai kuti zvamuri kuita zvakashata, ikono tiri kusarira kumashure. Nyika haisi kuinda anyway. Mai kwavakanga vaenda uko, otherwise vaindosvika vakatotaurirwawo, but vakadzingwa, havana kupinda summit yacho. Ava baba vakauya kuAngola, instead vaende kuNigeria kwakanga kuine vamwe. Avo vakabhuruka vachienda kuUganda kune rimwe ravo ragarawo iri ragara zvokugara zviya richingovapo seyezi and yezi kundoudzwa matactics. Vamunangarwa havaendi kunotsvaka zvinobatsira nyika, vanoenda kunotsvaka zvinobatsira mhuri yavo neupenyu hwavo. Same navaMugabe vakanga vachiita zvemhuri yavo, vanhu vachingoti baba baba baba, vachidhuma mbiri ichiinda yokuinda yese ichiinda mbiri, but pasina chinenge chichibuda. Hapana chinobuda. Why vasina kuenda kundogadzirisa zvenyika kuti iinde? Vamwe vakanga vachipiwa mari 2 billion dzokugadzirisa railway line yenyika yavo. Isu railway line iyoyo yakati mbongo. Munoregerei kuvaudza izvozvo imi kuti vanhu havana chokufambisa, zvitakurwa hazvina zvinotakura, marodzi mune muchivaona akashata, hamuvatauri, munozongomirira ngonobudisa vanhu chete vamakore. Imi baba eminyara eka imi kungomirira kuzongobudisa vasungwa. Vasungirwei vanhu vacho? Vasungirwei? Yezvoka maitwa muri kubatwa nemweya upiko imi baba imi? Muri kubatwa newaregion? Batwai newaJesu Kristu mwanakomana waDhavhidhi. Mofugama monamatira nyika yekwenyu, ndio basa renyu. Izvi zvamakuti mumwe musi munenge muri jaji, mumwe musi muri apostle. To hell, siyanai nazvo. Ndimuri kutoita kuti nyika ishate. Mese neuya waingowawatawe kuda ndi ndlovhere waiwawata ari mubulawayo, vakapiwa mbama pamuromo, mota mukadzi nemari, iko zvina uchamunza achanamatiri nyika yekwake. Vese nemiwa makore hamunamatiri nyika yekwenye. There is no way nematauriro amuri kuita munozombofamba kanamatira kuti Mwari tokumbira kuti nyika ino isunungurwe kubva mumaoko akaipa, because maoko akaipa acho anobatsira imi vamakore. Kwamunotova pamuri izvozvi munotochazoziva kuti zvese zvamuri kutaura izvi muchibuda muchizoti ndazobuda nenyaya yakati. Aukamu imimi muri kutaura kuti mune vhidhiyo yokurohwa madzibaba eshanduko. Makaiwanepi imi? Meaning to say munenge muripo muchitoziva kuti nhasi chaiye madzibaba eshanduko vari kundorohwa. Saka vakomana torai vhidhiyo mugonditumira. We have never seen such a video like that, because zvinhu zvakaitika usiku. Aukamu makawana kupiswa kwedzimba dzamadzibaba eshanduko? Makazviwanepi vamakore? Munorohwa neshamu naMwari baba we. Muri vamakore wokupiko? Tikudanei nemitupo yenyu. Munoundurwa neshamu naMwari. Nguva ichakwana yekuti mapostori vese vamunoona, vese mabhishopu vese avo, vana mutende avo, never ever think kuti they are above God's decisions. Because kune vamwe vaitovako vakareshera Mwari, vaitaura naye, vakareshera Mwari, vakabviswa naMwari nemabvisiro aanoda.
never ever think kuti zvamuri kuita zvinoramba zvakadaro. Hamurarami noutsinye nokusingaperi, because Mwari wakaita kuti panyika pave nepeace. Mwari deno ari iye zvaanotarisa, unotarisa kuti munhu waanenge ati atungamirire unotevedzeravo iye maitire aanoita Mwari. Zvingani zvatinotadzira Mwari ipo pana izvozvo zvamakatadzira Mwari muchipinda mukati mepolitics apa muchinosvika muchiparidzira vanhu, makarohwa neshamu heremi? Ko imi munozorova sei? Ko imi munozoshungurudza vanhu sei? Muri kutaura chatiri kutaurira nyaya idzi, muri kutaura muchinge imi kana motaura hamugoni kuti muti ticha so that togara pasi toti saka todini. Imi muri kungopa decision ine blemish mukati yokuti munoramba imi muchingoita musati mawisa joku. Saka hamugoni kuti mugoita maelections nango mukahwina mugopuwa nyika. Tinowisa joku nepapi vamakore? Hatina pfutika isu. We are just civilians, something which is very very bad, zvokuti vanhu vanorya zvevapfupi nokureba, because tisu takabata pfuti chete. Saka hapana zvamunotiita, of which masoja acho tisu tiri kuabhadhara nemari dzedu dzomutero dzatinobatirwa. Masoja acho ndeedu, haasiwo munhu. Pakanga pachinzi munhu anozotonga joku ichirangana payakanga ichiumba mitemo yayo paya, vakanga vachizama kugadzirisa nyika kuti imire, yombomira isakurumidza kudzokera mumaoko evachena. But already vamwe vacho vakanga vasingazivi kuti munotova nevachena mukati imomo, vachena vatema kunze mukati vari vachena. Vanhu vese vana vamunangarwa vanhu vachenawo. Hamusi kuzvinzwa imi kuti vanhu vanorohwa nemachaina vachiitirwa weti mumamainzi umu? Hamuzvinzwi imi? Munoregere kuenda muchinoudza baba kuti baba vanhu vari kurohwa vachiitirwa weti. Ukaenda kumapurisa, mapurisa anongosvika achikutaurira zvokuti ingotedzera kana usingadi basa racho buda. Hamuzvinzwi imi? Mwoyo yenyu hairwadzi nevanhu venyu sei? Munotitauriko zvinomutitaurira muchitipa chimunhu changosungwa tai isina kutombosungwa zvakanaka nekaheti norubhachi runenge rusina nebasa. Munototaura kuti from today onwards ini ndinde amambo vamunangarwa vavawe unonzi chi vakanzi varonderere munhu Mutapa history yake vanoiziva baba vaya kuti yakabva nepi. Umambo hakungogarwika baba wangu. Isu kwedu kwamarange tiri madzimambo uko hatingogari umambo. Unotoenda kwaDA unosvika unzi alright iwe unoda kuita mambo. Baba venyu wakatanga neumambo hwokwenyu ndiani? Ungatiudza iye uya murume uya wakadii kuunganidza madzimambo ese, kuudza chief charumbira uchief charumbira ndoda kutaura nemadzishe ako kuti tichinje ichi neichi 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 zvatiri kuda kuita. Nyika ino itongwe neumambo hwekingdom. Wakadii kuinda asi kungokaruka wakuadresa vanhu wakutomira iwo ndiwo watovawo yese. Hamusi kuona kuti mune muri zvigananda here baba? Ndopamuri kusaidi kwacho taakuudzai zvese. Hakuna zvakadaro zvinoitwa panyika zvokuti munhu unongobuda akangotaura. Handiti kingdom yamunhu Mutapa yanga iri kumasvingo. Iye uri kugara kupi? Kumusha kwake ndokupi munhu uya? Anozouya otirondedzera, anotirondedzera kingdom yeZimbabwe inobata Zimbabwe ino yese. Yanga isingafani kungotaurwa navamambo wani kuti ndinde akuita ichi neichi neichi. But vaitofana kutora something like 2 years because kune vamwe madzimambo anenge achiramba achipikisa. Kwete izvi zvepower hungry zvamune muchingoita muchingoudzana zvokuti maakuita. Iko zvino parliament inovharwa from A up to Z. Munhu achitoti musi wacho naye unokwira ndege uenda kuUganda nemari yedu. Imi vamakore musada kuti tikudze izvozvo zvinotibhowa tichizokubhowai. Munofana kutaura zvinhu makamirira vanhu. Imi munonamata, munoziva kuti kumirira vanhu kunobva papi. Munoziva kuti vakanga vachinzi vagara pazvigaro vakaita zvakaipa vakaitwa sei naMwari. Kune vana vakawanda zvokuti ini ndinoriziva hangu, handisi apostori, handisi mufundisi, asi ndinoriziva Bhaibheri. Imbotitaurirai kune rudzi rwaIsraeri, mambo wakanga achiita zvisakarurama pamberi paMwari, achizoti aritari yaMwari yakanga yapinzwa yaiswa mukati. Zvino kana kosvika kuti pane aida kundoibata paine zvavaida kukumbira pamusoro pearitari iyoyo, waitosungirirwa tambo. Kana vakangoti gwigwigwi kugwina tambo iyai, vakaona kuti haana kuresponda nokugwina wakasviba wotodhonzwa. Kana wanonoka kugwinavo kechituyo vagwina, ukanonoka kugwina waidhonzwa uri mupenyu uchibudiswamo, because paaritari papa singachasvikiki.
ndo zvinoita vatungamiriri varipo iko zvinezvi. Hazvina kutanga nhasika izvi zvokuti mambo aripo, mutungamiriri aripo anotora nedictator achipa vana vake zvese, vana vake vachiita zvisakarurama vachindochinya pamberi pearitari yaMwari. Ndiko kuchinya pamberi pearitari. You think munogara makadaro? Imi motopikisa, motopika kuti muchagara makangodaro kana musina kubvisa joke. Joke is nothing before God, shamwari yangu. It's nothing. Completely nothing pamberi paMwari. Kana Mwari voda kubvisa munhu, Mwari vanopa tambo yakarebaka. Uchiinda zvako uchiita zvese zvavanoronga izvi. Mamuziva mambo ya imi munoverenga bhaibheri. Wokuunganidza zvese zvake zvese akagadzisa neami yake akati handichaindi kumunda kusvika rini kwemakore 7 ari kutevera. Wakanzi china Mwari? Mangwana ndiri kutora life yako iwe. Zvese waita wapedza, but wakangana kuti ini Mwari ndiriko. So mangwana ndiri kuuraya. Vanoita zvese zvavari kuita nana Joku nanani vese vamuri kuona vachindobuda vachiti vari muchechi yaMwari, tichangotonga madhonga achingokuma, muchitaurira utsinye mukati mechechi yaMwari, kutopinda mukati mekereke yaMwari moita imi mokutaurira shiti pamberi peatari yaMwari. Imi murume uya haasi yezvemi wamakore, musaita muchikanganwa, musaita muchingozoda mari zvisina nebasa. Imi baba imi munozvirovesa nesha muna Mwari, muchitadza kutonamatira mhuri yenyu kuti igoitwa mhuri yakaropafadzwa, agova vana vakanaka. Mari dzamuri kugashira dzefufuro idzi hadzidiwi, dzamuri kugashira mese vafundisi mese mapera kuenda kufufuro. But muchaona kana ruoko rwaMwari rwouya ruchikugadzirisai, ruchida kutaridza kuti ini Mwari ndinotonga, kuti ivo Mwari ndivo vanotonga. Muchazviona. Yes, of course hatina zvatingaita joke, because joke yacho yakaunganirwa nemapurisa. Ndo vanasanyatu here masoja vakauya votitaurira zvokuti vanongotonga kumadhonga achingokuma, vanhu vanohukura. Muchiudza vanhu kuti imbwa, you be calling all Zimbabweans dogs, muchitiudza kuti tiri imbwa dzinohukura. Are we barking kana kuti tiri kutaura saizvozvo zvatiri kuita izvi? Is this barking? Kana makateerera imi muri kunzwa sound yembwa, imi mobva mati izvozvo ndizvozvo zvichangoitwa kusvika rini, muchitotaurawo muri apostol. Imi baba imi, Mwari vanogara kumusoro kudenga vanonzi Jehovha, chiganduro mufesi wangu, kana voda zvavo nguva yavo yakwana. Hakuna zvakumbonzi vakaromba, vanondopira kupi, vanoenda kupi, kwese kwanda kupedza nguva kwese uko. Hapana chine simba kudarika Mwari manimi. Vanafarao vaita sei? Vaipika nokupika vachiti hakuna unobuda muno munyika munomu. Ini ndinoda vang'anga dzikamwa. Mozisi akaita mashura idzo dzoteedzera mashura iwayo. Uyu akaita mashura iwo kuti havana kubuda here vana vaIsraeri. Mugumo wake wakazoita sei Farao? Wakaitwei? Gungwa rakatendekwa netsvimbo rikazaruka. Right, tsvimbo imwe chete yakararamisa maIsraeri vakabuda, ndo tsvimbo imwe chete yakatendeka gungwa vakapera vese. Mbiri ikainda kunosvika kunana Parasitana kupi vaioredza hove vakazviona. Mbiri yaJehovha kana yoda kutaridzwa inotaridzirwa nemi pamusoro penyu. Get out of these things, silly activities ari kuitika. Munongozoona semi mune monyatso kuchipanishwa manje zvinorwadza, because imimi munoziva Mwari. Ava tingatomboti ameno kana vakamboverengawo bhaibheri rimwe musi. Vese vamuri kuona vana unonzani vanatagwirei masvosvo aya, ende zvavari kufungidzira kuti ufumi hwenyika ino vari kuhupedza. Never. Kana pagara munhu chaiye anodikwa naMwari, uchaona kuti ufumi hwenyika ino hahuperi. Vanhu vacharya vagorasha vachishaya kuti tozviita sei. As long as muchingotonga matongero amuri kuita vamakore, hakuna. Diamond rakaraita sei kwaMutariko? Mukaita sei? Makativinga kuno kumusha kwedu, mukadzingirira vanhu kubva kumamines kumana Mbada Diamonds kusvika mavasvika uko kure kunana Chingome vachirumwa magaro, kuryiwa magaro. Tino munhu wandogona kukupai nhamba dzake iko zvinezvi ariko kumusha kwedu uko, akarumwa nembwa, kuryiwa magaro ese aya. Vakaita zvokunocheka imwe nyama pachidya imwe pai, vachisonera kuti magaro asafamba ari akaita maboo. Chii chakaitika? Rakakata Diamond. Zvamuri kudya kuti kunguva chiyadza masvosvo aya, kana Mwari vauya vadzosa vaisa vanhu vavo, vaisa kabineti yavo, kucharyiwa, richabuda zvokuti nepamusingafungirimi kuti rinobuda, muchariona richibuda. Mumba menyu imi munogona kuchera, muchiti muri kuchera mugodhi wemvura, mukavabata Diamond kana Mwari vazvida, nokuti zvese zvinobva kuna Mwari. Musarumbidza zvinhu zvakaipa nokuda kwemari wamakore.
be serious nechifundisi chenyu. Hakuna kujoinira ufundisi zhara. Isinoda vanhu vakadanwa vane koyo yaJehovha. Kana munhu akadanwa aine koyo yaJehovha haagashiri fufuro. Makavanzwa mai vane koyo yaJehovha. The only person akanga aine Ezekiel Guti akaenda kuIsraeri kunovhura vara rinoti Jesus chechi kuvaka muIsraeri. Those are the called people vakadanwa vakarisirwa koyo yaMwari vakaiteedzera zvairi. Mai vacho vasara makavanzwa zvavakaitwa. Vakanzi tokupai mari vakati ipa vanhu vanotambura kuzvipatara hakuna chinhu. Imi unogashira fufuro bakuru kuti imi hamuzvizivi kuti chiri kupa vanhu chivhayo ifufuro uri kuitei. Hamuzvizivi kuti ZANU-PF inenge ichiitirei imi. Nyarai Mwari kuti agokunyarai. Mukasamuremekedza Mwari unokuita yese yese. Muchazviona apa ndiri kutaura chero ndikazofa. Asi imi vapenyu vari kunzwa audio iyi muzive kuti mudhara uya akazvitaura kuti Mwari kana voda Mwari vanokutora vakaenda kumombe uko. Vana Nebhukadhinezari vakaitwa seiko imi munongodaro muchingotaurawo sokuti hamuzivi Bhaibheri baba imi. Munotokudziridza kuti joku chakazori munoti joku ichiko pamberi paMwari imi. Joku is nothing. Mwari kana akatarisa ari kuona svina because there zvavari kuita isvina pamberi pevana vavo. Kune vanhu vari kunamata vasingarari vamakore mukati medzimba vamwe vachienda mumakomo kundonamata. Ndo vacho vachaita kuti murohwe nokuti imi makatageta vese vane mbiri yokutaura nevane mbiri yokuita zvavari kuita. Imi makatageta vese. Matageta vese ndobva mavacapture mabva mavaita vanhu venyu semakepchira makangaita masoja. But Mwari haapererwi, unomutsa vanomudavira. Musafungidzira kuti imi zvamuri apostoli ndimega munonamata muchinzwa naMwari. Kune chimwana chiri mukereke menyu ipapapa chinotova nechipo chinodarika chenyu, but mune mutozvitsikirira zvipo zvacho ndimi. Munonyumunywa mukakwenya nepasingavavi. Mwari vazvida izvi. Ivavo varume vakuru vese vamuri kuona ava munokuvaona vese vari kuita zvavari kuita. Mwari wapa tambo yareba yakwana. Rega uone kana Mwari vozvida. Imi muri kuita seiko imi? Vadzimu venyika ino chaiyo chaiyo vakambozama kutaridza masoja kuti kwamava kuinda varume hakuziko. Vakapera kufa vachigwa vaviri pamakuva sokuti munyika mune hondo. Mwari achizama kukutaridzai kuti no, iri direction yamatora yaisiyo. But vanoramba vachiinda vana asanyatwe kutokikira chifuva. Iko gozoona kuti kana vaida kuona kuti nyaya dzacho ndedzefufuro chete. Zera ravasanyatwe riya vanoti mukoma kuna Tagwirei. Vakomana musadaro vakomana. Remekedzai nyika yenyu. Musadaro varume. Tiri kukuudzai. Vasanyatwe vati makadii bamnini kuna Tagwirei vanhu vachiinda kuhondo Tagwirei waikambaira. Nhasi unonzi mukoma na vasanyatwe. Ndazviitira kuti mugoona sokuti ndichimwana mudiki zvokana kukudza kuti mari iwe yakawanda. Vakomana musadaro kani. Musadaro nyika yenyu. Zvese zviri kurongwa zvese hapana. Tiri kunamata hatirari tichinamata. Isu vacho vasingazikamwi kuti tinonamata. Hatikepchiki. Ende hatidi futi kukepchwa kwacho. Hatidi fufuro futi. Muchazviona kuti vadzimu venyika ino naMwari wenyika ino wakamira sei. If you don't know kuti Mwari Zimbabwe vanoida sei, you shall be told through actions. Muchazviona imi vamakore. Pikisai zvenyu muchitanjuka muchitaura muchaso kuti makangwara makakepichwa imi. How come munotaura kuti mune vhidhiyo rokurohwa kwamadzibaba eshanduko? Makariwanepi imi? Hati makapiwa nevamwe venyu? Muchitoseka kuti apa makomana maamuda kuuraya kuma hamusadaro vakomana. Hey, ndauna paya pawazodai ukadai. Nikuuya akadai ndiani? Muchitoseka. Muchazviona. Garai nawo mavhidhiyo ayo. Muchaexposa kuvanhu. Marumwa nenyuchi musingazi kuti dzinobva kupi. Mwari wakangwara une nzira dzake. Muri kuzvinzwa. Ndosaka nyika ino isinganayi mvura. Nokuti yakatungamirirwa inobatwa nevanhu vane ropa rakawandisa mukati. Kune vanhu vakafa vakawandisa, kune vanhu vanongochema vakawandisa, vanhu vakagurwa maoko vakawandisa. We are not receiving enough rain for each and every year. Takati chiziva isu kuti kubva kudhara kwainzi iko gore rezhara. Kurova kuti gore rezhara otherwise riauya kamwe in 50 years. Kozouya gore rezhara. Waitonzwa munhu ichitoita history yokunzi ndakabarwa mugore rezhara. Iko zvino ngati wakabarwa mugore rezhara, zhara yacho ichiitika every year. Unoudza vanhu kuti igore ripi rezhara racho.
Nyika ino makaiona manaira yakaita mvura, nyika yedu yeZimbabwe kumushakuya, manaira yakaita mvura 1980. Nyika ichinzi yadzokera muvanhu vatema. Vadzimu venyika ino vakandokumbirira mvura kuna Mwari. Makaiona bvunzai vakanga vakura. Isu takatakura tiri mujibha ini. Mubvunze kuti mvura yakanaya sei, nzizi dzakazara sei, pakaita machakwi everywhere kwaunoenda paine machakwi emvura. Zvikadii? Pamakatanga kushungurudza vanhu muchiuraya vana Rashiwe Gusha, ndopakatangira nyaya yese. You killed Rashiwe Gusha, mukamuuraya vabereki vake vakasaziva kuti wakaenda kumamisa muacid. From there manga mongouraya, mukaona kuti zvokubata chibata chiuraya zvinonetsa. Regai tinotsvaka chemical kurongera vamwe venyu huipi hwakadaro hwokuti chemical yamune matsvaga ukangoibata inozokuuraya in 3 months time. Why are you doing such things? Munozviitirei? Imiwo mufundisi mobuda muchitsigira zvinhu zvakadaro. Imi baba emikwana imi. Musadaro nyika yenyu wakomana.